Kuchingamidzira zvakare pachirongwa chino chepadare tichivimba muri kukomborerwa nezuva resabata tichiwana zvidzidzo zvakatifanira. Tisati tapinda munyaya muzuva ranhasi regai tikumbire Shumu mutivhure nemunamato. Ngatinamate. Baba, tinokutendai nezuva ranhasi rakanaka kudai. Tigokumbira Mwari njere inobva kwamuri kuwadare nevateereri. Rambai muchiwaka misha yedu neupenyu Mwari. Musari Jesu namata. Amen. Amen. Hey, nyati. Tinotenda. Toda kutenda nhasi ndine varume chaiwo. The wise men from the east. Changosara chete machokolezi mamwe anofanira kunge ari apa. Asi muzora nhasi haapo. Ngatikumbire nyamuziwa mutange mutikwazise vateereri. Aiwa totenda wadiwa vateereri musokosa hasi kunyepa ba pari kuti wa wise men from the east. East zuva rinobuda nekwamutokoko kunana nyamuziwa kundo ndisu tinotanga nezuva tichibva kuno ende zita racho bvatanzi ana Ngwaru kana muhimbo remasabata tinoimbwa isu kuti Ngwaru wawanda zvimwe zvakadaro. Toda kutenda jazvo wadiwa vateereri nenguva yamasika yekuti tikwanise kunzwanana nekuteererana. Eyo indetwa coach Ngwaru. I'm a life coach, relationship coach. For these days tine special program yekubatsira vana vedu kuti panyaya dzatinosvika dzekuti vanhu vakurambana, vanhu vakuurayana, vanhu vakuita sei, tisati tasvika ikoko. Aiwa tipe ma-teenagers timbotandara navo tiwape ma-life values anofanana na Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Thank you for listening. Mwari aukomborere. Makadeni vateereri ndoitwa Tsikada Gardener muYeranyati muzukuru wachibvunza paregion 42 Mutunga gore. Tikati pazumbika pamaoresa tikati kwizei pamusoro apo ndo pamusha pedu. Nyika yamadhumbe, nyika inorimwa tsenza, nyika yamaguta. Kuna hama dzangu ana sekuru Domboka, ana Makombe ari kuAmerica. Toda kuvachingamidza nekungovatenda nema insights amunotipa. Keep watching in your numbers. May God bless you. Amen. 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 Indinonzi Charles and Makombe ndira kukwasai mose vateereri wepadare. Dai musipo zvambotaurwa tingadai tisina dare. Ndinobva parusapa apa. Ndiri wehumbamba rwenyanguru tendera wanu. Chirima nemuromo. Zvakare tinorwa nenyuchi by the way. Thank you. Kasongo. Thank you. Pana karumwa nenyuchi kuruwa. Detsenye. Ndoda kukukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini zita rangu ndinoitwa Ernest Mupunga, ndiri coach maererano nenyaya dzeupenyu
zvikuru ndakarerekera kunyaya dzebusiness ndo dzandinowanzaofarira. Ndoda kuchingamidzai mese zvikuru ndoda kuchingamidza hama dzangu dzinokomenda panyaya iyi dzepadare. Pane vazhinji vatosangana navo vachitogara pasi nemhuri nemusi wesabata masikati tichinzwa nyaya idzodzi idzi tichiti zvichitiita kuti tikurukure tibatsirane semhuri. Kumusha kwangu ini kubhikita ndiri Mwera Moyo, ndiri Gono Chirandu, Mutindi, Mushaya Chirashwa, ndokwatinobva tichitonga tiri ikoko. Tinodaira kuti tichava nenguva yakanaka apo tinenge tiri kukurukura tiri pamwe chete tichitarisira makomenzi enyu. God bless you. Amen. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi varidzi veprogramu yepadare. Tichikutendai nokuti matidaidza zvakare kuti tiuye kuzotsenga nyaya dzamatitumira. Zita rangu ndinoitwa Obet Mudzengi, ndiri mufundisi musangano rema7th Day Adventist. Ndinobva kuShurugwi, ndiri muIrashumba. Tisu vana Murambwi, tisu vana Masinire, tisu zvikara zvesango. Ndanzwa Humba vachitaura kuti vanorwisana nenyuchi, but Shumba havarwisani nayo. Nekuti Shumba ikaona vana Humba inoona usana. Mwari wedu vatikoporere patichake tiri tose. Amen. Thank you so much. Ndinoitwa Mudonhi, zvakare ndinobva kwaRusape, kunobva Nyati, kunobva Humba. Rusape inyika inodiwa naMwari. Ndo kune vanhu vakarongeka, vanhu waMwari chaiwo. Isusu muimbo tisu tinemba tichiti vanhu wawanda, vanhu wafamba, pese pana tinoti zvichiendeka zvakadaro. Vanhu ava wawandisa. Tisu vanhu wacho. Saka toda kukwazisa munhu muri yose, vanhu vose vanobva kwaRusape, ndozoda kukwazisa ana Samaita yose. Makadi ana Samaita. Rambai muchikomborerwa nechironga chino chepadare nevamwe vese tinokwazisai. Now, musoro wedu nyaya nhasi uri kutiwo a touch is a move. Once you touch it, you move. You touch, you move. Ndiyo nyaya yatinayo muzora nhasi. Saragai tikumbire Nyati vativerengere nyaya yedu. I am a 33-year-old Catholic man and a dedicated follower of PADARE for nearly a year now. I got married in 2015, perhaps a bit early in my life. And together with my wife, we have been blessed with 2 children, beautiful children. While our relationship had moments of peace, since around 2018, something happened. We stopped connecting emotionally. Conversations became difficult, even the simplest ones. Over time, I came to accept that we are only together for the sake of our children. In 2022, I moved abroad in search of a better life. While there, I met a Seventh-day Adventist lady, a single mother, who brought light and warmth into my life. She is everything my marriage lacks. She has understanding, peace, love, and emotional support. Being with her made me feel whole again. We started a relationship, and eventually my wife found out about it. Now I stand at a difficult crossroad. I don't hate my wife, for I respect her as the mother of my children. But truthfully speaking, we just do not connect. I'm torn between enduring a broken marriage for the sake of the past or embracing a glorious future where I feel loved, respected, and at peace. I share my story seeking wisdom and a guidance, not judgment. What should I do? Should I go for marriage or for love? I think judgment you Umbari. We are not going. And we listen and we don't judge. So, ndiyo nyaya yatinayo yakadzama. This man, he is Catholic and is watching PADARE, ndofunga PADARE. You are doing such a wonderful job.
tichitaura nevanhu vese. Yeah. It's not just pa one vanhu vari kuona chirongwa. So regai timbonzwa vhesi ratichada kuti tiwane pekutsika. Yes, vhesi redu toriverenga kuna zvirevo chitsauko 5. Tichaverenga vhesi ya15. Musoro wenyaya wacho uri kutiwo kushata kweupfeve. Ndo musoro wenyaya. Ayo ndoverenga bhaibheri kavanhu vamwari. Vanhu vamwari. Vhesi ya15. Inwa mvura padziva rako chairo. Nemvura inoyerera patsime rako chairo. Amen. Ndapedza. Rega nditange netheology kudomokology kwakaipa kwakaipa mazuva ano hakusi kubatira moto. Saka rega titange nacoach vhesi riri kuapply sei mukudzidza. Maybe regai nditore a broader context panapa ndekudaizvo. Mukabva kuna Genesis kusvika kuna Revelation, Bible riri kupromota the one God religion, yekuti musawe nevamwe vamwari kunze kwangu. God is jealous of his office and he does not want to be shared. Zvakadaro zvekuti kuzonamata ana Bhaari nechinyi, in the view of God, it's like spiritual adultery. Saka at the level of religion where God is involved, kune this, kunamata mwari mwe chete, kurelata na mwari mwe chete. Right. Iyo muenzaniso wa mwari uyo ne church unodzikiswa mu marriage, so that marriage is a parable of what is happening at a spiritual level. Yeah. Saka ngakuwe nemurume mukadzi, Bible robva raisa ngawe nemurume mumwe chete, ende murume ngawe nemukadzi mumwe chete. That is what the Bible is promoting. Kune ma issues here hongo ariko, kune kunetsana here muupenyu hongo zviriko, but hazvifanirwe kuputsa the matrix yekuti it's one husband and one wife. This marriage is an exclusive relationship. Isingagoni kupinda na baba nana mai nana budi nana sisi ndiye murume nemukadzi wari wairi. Zvekuzoenda kuti ndine musabato wangu wandakaona, ndine mangirikano wangu wandakaona, you already married. It goes against the principle of the Bible. Doc? I think vhesi iri kuisa pachena kuti kune matsime akawanda ende unogona kutonomwa kwaari, but iwe imwa patsime rako unogona kunomamwa. pane possibility Okay. Ndokuti akawanda. That aripo ende ane mvura, anomwika. iwe imwa patepi yokwenyu kwete dzevangu. All right. Irubvunza kuti anomwika here, tukazi anomwika ka. Okay. Kana zvichitodzi imwa pane rako, zvinova kuti it's possible kuti unogona kunomwa pane risikazi rako. Exactly. All right. Remember kuti nyaya yapavhesi apa tikutarisa patsime rako chairo. This is where we are. Mamwe matsime ese is a no-go area. This is what we stand for. This is zviri mukati meshoko raMwari. Ndo patiri here. Yes. Sometimes we have noticed kuti dzimwe nguva pulpit is so symbolic. Right. Tinotaura in symbols, Symbols. the audience is not understanding. Kuti chii chiri That kuitika. tikutaura maybe a broader your viewership yanzwa kuti inwa patsime rako chairo. They may not actually get kuti tiri kuti bonde rinoitwa pakati pamai nababa vakaroorana. Ita bonde nemurume wako chete kwene wamwarume. Ende ita bonde nemudzimai wako kwete newamwe madzimai. That's exactly in specific terms. Thank you so much for clarifying that. Let us go to musoro wenyaya watazvipawo. Touch is a move. Yes, eganduye kudomokology. Tiri kuda kuzvisa papa. Kana tisara nyaya in terms of marriage, when we say a touch is a move, tiri kumboti kudini?
ende tikusitora papi zvinowanizoka kumagemu kawo Yeah. Handiti kune inonzi chii mfana iyo drafter. draft ya Nemazvima box acho. Kana muchitamba so ukamuvha haungati sorry ndatadza. Ugame point. Ukabata. Haungati ndoende ndisikadi kubata. ngachitomuvha ichocho Chitomuvha ndo mutemo wedraft. Chitoenda kuuri kuenda ikoko. Ndio zvatoreva izvozvo. So musoro wenyaya waiswa nhasi ndekuti touch is a move. Zvichireva kuti baba makabata motomuvha kuenda mberi. That's what it means. saka zviri kureva Kuzadzisa zvataurwa well Bible notaura nemadimikira ndinoona izvo. But awazozviisawo pachena for audience isingazivi kuti zviri kurevei. Asi ndodzokera kuti zvanzi imwa patsime rako ani chairo isn't it? Because wakanwa mamwe matsime asiri awo wakaita chura makawakana mune chura. Muzwa chura? dafi Frog. Rakavaruma ari kuedza kumwa mvura. Munzwa wanaka. Kana takutaura kuti izvo zvazvinoreva zvoreva kuti unogona kuwana chirwere from there. Unogona kusangana nezvakasiyana siyana patsime risiri rako. All right. kana kurohwa indandiri kungofunga kuti thank you very much vadare neintroduction yapihwa pamwe chete nekududzira vhesi but pataverenga musoro wenyaya wabva waisa pachena sezvaitwa zvataurwa kuti vamwe vangatadza kunzwisa kuti tsime riri kutaurwa chii. Kana tikatarisa vhesi iri zvakanaka tiri kuona paine emphasis yachairo naamwe manzwi vari kuemphasiza kuti une wako wawakasarudza semurume wako, une wako wawakachata naye semukadzi wako. Saka kana vaakuti imwa patsime rako chairo vari kungotaura kuti wawakasarudza iye haugoni kuti nhasi ndoda uyu nekuti rudo umu rwafa, I have no feelings, hatichagoni kuita nyaya, then taakumuvha on to another one. Ndo zvazviri kureva. Saka emphasis yechairo inotikoshera. Chechipiri zvakare ndechekuti icho chambobatwa na I think nevafundisi vedu ndechekuti icho muchato Mwari achiudesigner haana kuudesigner sechinhu chiri temporary. Chekuti ndogona kupinda mauri kana zvazoipa ndobuda. Yes, tinoziva kuti kurambana kuriko zvotaurwa nezvazvo and so forth, but handizano raMwari. That's not God's plan. So isusu panapa tiri kukurukura sevadare tiri kutarisa nyaya yedu iri kutaurwa nemurume uyu kuti takatanga zvakanaka and we were blessed with 2 children. Ndokubva 2018 zvakaitika ndezvakaitika, ndokubva rudo rwuya rwaramba ruchidini. Isusu zvatiri kungoreva ndezvekuti dzoka back kundosakurira rudo kwarwakatanga nemudzimai wako chaiye zvekuti wazoona nhasi ava more glamorous, azoratidza kuti anokurespecta, azodini cultivator izvozvo mumudzimai wako chaiye. Thank you. Nyati. ndandiri pandaverenga ndaona pfungwa dzaita sekuti pekutanga paanyora ati ndine makore 33 and I'm a Catholic. Ndobva atsanangura kuti mudzimai wake mucatholic, ndobva azotsanangura kuti asangana zvakare nemumwe musikana anonamatawo zvakare kuchechi yesabata Seventh Day Adventist. Machechi ese ataura aya ndandiri kutiraya kuprocessa, maybe pastor anogona kundibatsirawo, but ndinoona sekuti machechi ese aya ari mairi aya vane pfungwa imwe chete yekuti it's a monogamous marriage, one wife one man. Because I'm not Catholic and I wanted to just saka mafungo ati mufundisi ndo Catholic wakafunda zvetheology ma-religions. Saka ndandiri kuti from that perspective alone the introduction apiwa nevamwe vadare I think yakakwana kutsanangura kwatiri kuda kuenda. Pfungwa yamakadzidziswa kubva muri kuchechi kwamenge muri kupinda ndeyekuti kana munhu akanga waroora mumwe chete iyeye umbambotsanangura ye touches a move, handiti vachitsanangura kuti munhu anenge ari patsoro kuda kuti tsoro usati wabata wangorufana kunge uchifunga zvaoda kuti uite usati wadecida kuti ndakuda kubata In fact iyo tsoro iyo ndeyo inoda kufunga.
usati kubata kuri wati watoengage wakomita Correct. handiti saka the thinking iripo ndeyekuti kana paine decision yekuchinja yaifanira kunge ichiitwa before munhu aita commitment yekuti ndakupinda mukati memusha. What is clear is humanity looks for love and happiness and continuously mwari akazvisa matiri kuti totsvaga happiness happiness and being comfortable. Saka maopportunities ekutsvaga nekuwana zvaungafunga kuti zvakukufadza haashayiki akawanda. But kana munhu aita commitment wakaita commitment and I think kuti paataura pekutanga that commitment was premised on love. So maybe pauti kudiscuss kwachaita tichatsvaka kuti what could have possibly gone wrong. Thank you Nyati. The guy, for the sake of nyaya yedu inoi, I'm 33 years old, tichienda nayo, Catholic man. Ndinoteerera PADARE, thank you so much. I got married in 2015. Perhaps a bit early in my life. I think ndakakurumidza kuroora. I think no key. because I think is what is I think ndakakurumidza kuroora. ndasangana ne zviri kubva papi? Is it a regret? I think kuti munhu ari kuevaluate looking at the experience yaaita looking at where he is kuti mudzimai wangu when you go down that paragraph ari kutaura kuti I came to realize kuti takagarira vana. There's love lost in the relationship. Saka as far as this is concerned, I think I made my decision far too early before ndagona kuti ndifunge because of the experience and ndakureceive izvi. Iunditaurira kuti I did not take my time to understand certain red flags and certain amber flags. Zvimwe ndakatora for granted and I'm finding myself in a space yekuti I think zvimwe ndakakasika kuignore. Saka the only logical reason was a rushed decision into marriage. That's what it means. imwe aspect iri kubudawo pakuti ndakakasika inogona kunge iri purely counting years kuti ndarora at 20 ndarora at 22 probably ndiri kungoona kuti ndakakasika kuroora. But in the context yetsamba iri kuratidza kuti zvandakuzo experience ndaenda kanonoka potse ndingadai ndakambonyatso either takazivana zviri nane or whatever it is, or even made a better choice. But be as it may, the fact yekuti wanga wa an adult and you decided kuti ndakuroora, that on its own ndo iri kunzi nahumba, it's a touch. Watomove or make a decision. There are some decisions in our lives that are not reversible. So marriage is a tsviramo. It's a die there. Izvo yawakatoita iyoyo ndiyoyo tsviramo. Tsuro ndotsva tsviramo. Ndizvo refundisi ndakatiboya pana coach. Right. Yeah. Tsviramo may be too harsh. Okay. Although it is true, marriage is a permanent union. Come on. And being a permanent union, and if your marriage is all you have, then you have to make it work. So you have to make it work. If you are not making it work, according to Namwari, it's horrible. Kusukira zvanaka. Or solve your problems and make it a heaven. Marriage can be a little heaven, and it can also be hell at the same time. Mudonhi niwadare regandise finish pachena. Whether wakurumidza kuroora kana kuti wanonoka kuroora, marriage is potentially problematic because it requires commitment. And in a 1 or 2 were realistic to their lives, we are now living our real lives and what have you. And we are not pretending we are being real in this relationship. Netsa kutakura. Vazhinji wobva wafunga kuti I think ndakakumidza kuroora kana kuti marriage yangu haisi kunakidza and what have you. Not realizing kuti marriage yangogara ine tension yayo
of bringing these two lives together. Wozoona manje munhu akuda kutizira kuenda kune mukadzi wepa next door kana kune eyo kana shirikadzi yake or another divorcee. Running away from issues. So you are running away from issues. This boy, deep down in my heart, he's not regretting having married earlier. He's not solving issues. Has to solve my issues in marriage. My issues in marriage anda kusolviwa. Ukafunga kuti anozisolva ega. Hapana zvarukita. Because uchada kumanya uko. Chineta kuti kunge kunonakidza is because hakuna commitment. Yeah. Period. I think you can pick it from there. Hamusi mese every day. Yes. Ndaenda kuti awa kana vachichatisa iwawa vanoti in good times And in better. in bad times, in health, in sickness, in troubles, fanika dzarusangana nadzo, Yeah. you are moving on. Exactly. Those are not real. So tikutaura kune mufana kuti yes, you are regretting, but you can solve the problems. The Solve winners. problems. Don't worry about uyo ari kunze uko ndekuti haana commitment kwauri saka anokukupa Yeah. everything. Exactly. Yeah, yeah. Anokupa denga risiripo, Yes. Alright. anokukwidza ndege yemashanga isiripo. Yeah. So what am I saying? Ndiri kuti look, sit down together nemudzimai wako zvekutaura kwaitwa nebhaibheri and say up, up, up. Kana matadzana muri two, iwo makocha aya aripo wanokubatsira. All right. Thank you. Regetwe kuna doc uko kune kuna gono. Anzi relationship yakafamba zvakanaka. It had moments of peace since around 2018. Something changed from 2018. Akachinja ndiani? Pane something changed, and the analysta we stopped connecting emotionally. Conversations became difficult, even the simplest ones. Andidika saka itiri ipapapa. Is it because one warukupinda ma relationship wachiti, is it always smooth? No? Yes. Izvo zvinongoyende guys, things Floor. zvinongo floor. Not roses ka? ndo pastage maybe patoda kuti tiende papapo kuti something changed is zviriko here muvanhu mukati mukurarama kana kuti zvikatoitika izvozvo zvakutora kuti marriage yatofa. Bhaibheri rinoisa pachena kuti to everything there is a season. And characteristic yema-seasons ndeyekuti haasi permanent. Anoramba achichinja, tinogona kupinda muchando, topinda muzhizha, zvinoramba zvichichinja. Saka even ma-relationship ane ma-seasons. Okay. Ekuti panogona kumbopinda kachando. Okay. Exactly. Zvinhu zorema, zvinhu zorwadza. Yeah. But hazvirevi kuti the rest of your relationship icharamba ingori musizini yekutonhorwa. Zhizha renyu richadiniwo richauya. Saka don't make permanent decisions on temporary problems. Hey. Hey. This man is saying, dog, we are not connecting emotionally. Yes. Before even there was a girlfriend. Wari muchando ka? Ndo season. No season. Ndo season yacho. Kazhinji tinoti vanhu havasukonda nenyaya yekuti maybe because you have someone. You know, it's curious kuti he's identifying a symptom to your experience. They are not connecting emotionally. Yeah. Okay, so he's identified that there's something happening and we are not connecting emotionally. What has been done towards fixing that, we are not told. We are not communicating well, even on simple things. How are you garnering wana when you are not connecting emotionally and when you are not communicating? Say mukati memba. Besides that, also vana vanodzidza kana tikuti kugarira vana, I don't know what that term actually means. But kugarira vana, if I'm understanding it, it means that we are not going to break our home for the sake of our children.
kuti vakure vaina baba vaina mai and vaine ma-values. Exactly. Ndopandiri kutoya apa pagona kuti then how do you then entrench my values? How do you teach culture? How do you teach tradition? When both vana havadzidzisike nemuromo ka kutaura kuti handidi kuti kudai vanodzidza nekuona nekuexperience. So the home is cold. Muri kutonhoramba muri kufreeza mune chando. Baba namai havatauri. Saka if anything his idea and his love for the children yaifana kumupusha pane zvese the love of Christ concerns yaifana kumuconstrainer to try to look for a solution. How do I fix this emotional frozenness between me and madam, this communication toxicity nimkati member made? How do we fix it for the sake yekuti create a happy environment? And I think what he then says, okay, what 2022 he then proceeded to go and look for prosperity. So coach, I think what there are issues. For the sake of peace, because he then finds the values, the qualities zinofana kurana in a girlfriend, and he is actually identifying them: peace, love, understanding, emotional connectedness. And he thinks it's permanently there. My issues that trigger the absence of those things are not in his hands. Those things, they just come, they're incidental. Zvinogona kungoya triggered by anything. One gonna go mind law, it can be economy, it can be kubasa. Mashakers ariko, and those shakers are not they don't come from the inside of the home. Usually they come from outside. And if they are extrinsic, maybe my wazungurwa kubasa, you wazungurwa kuchechi, the environment is not well. How then do you maintain that balance? Do you look for another Methodist now? To try and fix that. So I think what my issues that he is not really looking at. He's seeing my symptoms and he understands the symptoms. But you work and you cultivate and you invest for those things to exist. I think in Dr. Ndesekor, up and open it dingy. Dingindira renyaya. Right. Paputi. I think for the sake of the broader audience and viewers, Timbo Kurukura maybe in a nutshell, zvinotonhodza zvinonza chando mumba. Because uyu musabato akarola nemusabato chando chinogona kumutera futi ikoko ozoenda kune Methodist chando saka munhu wekuti achangoramba achitsvaga kunodziya nekuti ari kucreata chando. I think it would be nice kuti timbona one or two timbona some of the things zvinotonhodza musha kuti munhu azofunga kuti regai ndibude nekuti munoma kutonhora. What are some of those things? Thank you maita enyu. Ini ndiri kufunga kuti in fact what they say mukaverenga mabhuku mazhinji emarriage vanokutaurirai kuti the first 5 years are very crucial. Maybe the first year inenge ingori hani nekuti hamusati mazivana. But as you move into year 2, year 3, year 5, vanoti pa year 5 zvinenge zvakupisa. Kwete kupisa kwekudanana, but those challenges dzakuita come out. Nechikonzero chekuti munhu akuratidza sezvaari. Coach Ngwaru vambotiwo, in marriage you come in as you are, raw as you are. You see the real person. Exactly. Saka those 5 years, it's already studies that have been done, researches that have been done. Those 5 years are critical. Then you move from year 5 to year 10, they are equally bad. But it's either you are in the problem-solving phase, or you are into getting understanding phase. Exactly. Once ukaona wasvika ku 10 years, kazhinji kacho you are beginning to mature. You are becoming adults in the marriage. Hamuchaiti zviya zvekuti toda kupana silent treatment, haticheda kuita zvakati nezvakati. So ndatichida kuti pastor vambotaura pamusoro pema seasons. And in marriage also ukazoona vanhu vaya vanenge vakuti taakucelebrate our first 25 years in marriage. Vanogona kutaurira of time yezvinhu zvakatombonga kuti
kugara nemunhu uyu futi kuti ndizorara futi pamubhedha umwe chete naye hazvigoni because zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakaita sei zvakanaka. So I think ndo zvinhu zvatofanirwa kubatsiranawo vechidiki sedare kuti expect these things to come and be ready to handle them. Ukaita chicken out at that stage unotozoona kuti sezvataurwa unobva muchando woenda pari kudziyambijana wodzoka futi muchando. Now to answer his question kuti ndezvipi zvinosveta rudo zvinoita kuti uzoguma watonhorwa, zvinhu zvakawanda. Just mention one. One of them inenge iri communication. It becomes very key. Kukwanisa kugara pasi chaiko muchingotaura nyaya dzacho dzanetsa. Kazhinji kacho dzinongofira mudundundu. Asisina kupera. Haina kudiscusswa, haina kukurukurwa, haina kuwanikwa solution, inongoramba irimo. Kozoita futi another imwe yekuti pamwe imari chaidzo dzemumba. Those usually communication is number 1. Usually money is either number 2 or number 3. And then the third one zvakare inogona kuitika nde mama in-laws. It's another major one. Inogona kuti vanhu vakutanga kuchipindira manje. Pamwe magara muri vaviri, maane vana seizvozvo, makutanga vakuuya kukudzidzisai how to raise your own children. Whether ndiambuya or whether ndimai vako murume. Those are the 3 that I can mention for now. But I think what is critical ndezvekuti my main point ndeyekuti iyo in marriage hakuna marriage iri perfect. Because rumiri runo rwedenga zvinotaurwa nasekuru vangu nderwekuti we have got ups and downs. Mangwana ndichavhiringwa kubasa. Ndavhiringwa kubasa ndingauya here nyingwa ndotouya ndakaratidzika kuita munhu akagumbuka. And tikasakurukura zvakanaka unofunga ndagumbukira iwewe. Indagumburiswa kupi? Outside there. So those things are found in marriage. But at the end of it all, marriage is supposed to be sweet, and it can be sweet. And indeed, Thank you. Maybe Pamuruku Eda. Let us also look at it. Remember, idare reva rume. Ukaenda kune vamwe vanobva vataura kuti mupana wangu gara nemukadzi mukuziva. Handiti ka? There are certain things that you need to understand about women. Yes. Azvipo here zvatingada kusheyawo kune mukomana ane 33 kuti kana uchigarawo nemadzimai aya zvaunokufunga kuti uri kuziva ka hausi kutoziva. Maybe zvakutoti maproblem zvinohendelwa so because unogona kusvikawo mumwe musi ari mumudhu haasomboda kana kutaura, then iwe wakutokecha wakutoti handichatodi mukadzi. And pamuri kupinda muchaona kuti indi unofunga kuti kuenda kwake kwakaenda kuUK kutotiza mukadzi, kutotiza situation yepamba, kutoti I've had enough, let me go and look for some ndinozviraramira ndiite free from whatever is going on. Coach. No, Mudonhi mabva matotaura se a young couple, a young husband cheko maroadidi nemukana ende ndida kutendawo zvakare gono nezvamataura. Regai ndiwedzere pamuri kutaura kuti kumaneja mudzimai nemhuri kunoda zivo and what have you. Regai nditi chekutanga ineni order upombwe or even perception yekuti murume wangu anenge ari muma affairs can knock off madzimai. True. Totally. Chando chino mudzimai hadi kukombita nemamwe madzimai. Unogona wako hauna affair but matambiro unoita nomwe wakadzi, kusika kwanoita nomwe wakadzi, wozoya kumba watonhora asi kucheche muri kufara nemamadzimai. To women, they look at that with a lot of jealousy. They are not happy with that. Zvinotonhoresa rudo mukati member perception yekunge uri muupombwe kunyange usiri can kill love mukati member. Chimwe chechipiri mfano wami nevamwe varume vari out there, it's just a question of decision making. If you really take out your wife from decision making and all you do is downloading and the mudzimai is not being heard, she tries, she's not being heard,
You are just running this home alone and by yourself. It knocks off mudzimai wako, and she will just look at you and so forth, and the chando chinogona kupinda mukati mechinyi, mukati member. There are other things, maybe ndikanibata chekupedzisira, not kuti the last, kana kuti hakuna zvimwe, ndechekuti izvo maproblems asiri kusolviwa waMudonhi. Paita tine problem iyi haikurukuru. Baba mwana ngatigadzire izvi, you avoid, you play avoidance. Mumwe munhu aroti tisolve zvinhu, you play avoidance. At the end of the day zvinounza chando mukati mechinyi, mukati member. Izvo hazvisolviwe nekuenda kuEngland kunodanana nemusabata. Go back to your Catholic, work out your differences, talk about them. There are times in marriage when we need accountability, account for certain things, for tough discussions. A lot of people don't want that, and yet this is where our peace is buried, in solving things and hearing one another. The contra of that, Pastor, is also very true. Yes. He may be running away from problems, but he may also be conversing with himself in the home. Yeah, what it's very possible also. He may be conversing with himself, and he says that communication is not working because people get tired. When you, marital decision making, the matrix of communication is when you see me as someone who can communicate and converse with you. But if you love the sound of your voice a bit too much, then there's nothing that we can share. Hey. Saka tongoteerera ka zvamune muchitaura saka hapana chekutaura ndimi baba and you also get tired eventually because there are people wekuti mumba the voice that is on the head mumba imomo nderake nderake saka even Mai doesn't have an opinion. She's not worthy of the discussion. Oh, okay, I get you. Okay, she's not worthy of the discussion. Zvanotaura zvinzwiki. She's inferior to me. Saka I'm just saying what the contra of what you said. He may be evasive, but he may also be a very controlling person. Exactly. To the extent a narcissist. Yeah, exactly. Yeah. Well, I must be, maybe I'm a different man. Yeah. We don't know where the real problem is. Akatanga kunyarara, mukadzere, murumere, watiri kunzwa murume ari kutaura, isn't it? But hatina kunzwa kumudzimai her side of the story. Ati izvo ndaapa kwandari, ndiro nai? Now, chikonzero chaapa kwandari hechi. Atiza kubva uko, handisi kuti mudzimai akasara muno here, I don't know that. Zviri kuradzika mudzimai achiri kuno. Akasara nevanhu. So, nyaya yaakumunetsa i1, akucompare the two. You get the point? I'll compare the what? The two. Mudzimai kumba uko. Akasiwa. Maybe anotumira mari yekuchengeta vana naye, I don't know. Ochizosangana nemusabata uyu. Abva awana denga manje. Uku ndiko awana denga. Uku ari kuwana hell. So hatizivi kuti who is bringing hell. But my zvandiri kuona panapa ndezvekuti sekutaura kwaita Bible, let me repeat that. Bible rati inwa patsimirani rako. Iwo dzokera kumudzimai wako, wanzwa zvataurwa nevamwe panapa. Go and solve the problem. Marriage is not a stroll in the park. Exactly. Hakuna zvakadaro. Point. Tese tiri mudzimba. Zvouri kusangana nazvo izvozvo ndo zvatakasangana nazvo. And we overcame. Takasolva ma-problems iwayo. Usamhanye kuma-problems. Ma-problems anoda kusolvwa. Yes. Unogona kubva in what? In a frying pan going into the fire. Into the fire. Hauna chori kusolvwa. Get the point? So what am I saying? Look, stop comparing these two women. Go back to your wife. Uko wakutoita upombo kuri kuenda. Hey, all right. So nice doctor. Okay. And while there in the UK, I met an Adventist lady, single mother, who brought light and warmth into my life. These are things that are not at home. At home it's cold. Light and warmth. It's cold and dark at home.
She is everything my marriage lacks. Understanding, peace, love, and emotional support. Being with her made me feel whole again. We started the relationship and eventually my wife found out. But ndikuda kutaura kuti mapoints ari kutaura murume uyu ndizvo zvinhu zvaari kushaya mumba. zvaifanira kuti Izvo zvachifanira kunge zviripo. Here. Izvo ndo zvatoda pamusoro. Yeah. Izvo in our business relationship coaching. Ndo zvinhu zvatoda ku clarify. Right. Because I want to think kuti tikapasa clarify papa watereri vanorasika. Right. Right. Kana tichiti rudo kumba kwangu kune uyu musabata girlfriend ane rudo, mudzimai wangu kumba kwangu hakuna rudo, what exactly does that mean? Right. Because isusu kana tiri kunetsana kuti baba vemwanaka mari haisi kubalansa, makaenda kumashop ende mari iri kupi, where is your salary? Tonetsana kusvika zuva rabuda. Kunetsana kwatiri kuita harusi rudo here. How is this man defining chinonzi rudo kundorezwa here negirlfriend uchitakurwa muchigeza mese mutabu? Is this what you are calling love? No. Hey. Are you getting the point? It's not. I want to tell you that marriage thrives on accountability, on principle, on faithfulness, on truthfulness, which a lot of people run away from. Because when you are demanded to be truthful, wakuta hamuna rudo. Uruke kuma 11 years nezi. Mapedza basa kuma 4. You're not respecting me. You are not respecting me. Saka undidi. And what have you? Saka there's a lot yatofunga kuti hakuna peace and hakuna rudo and whatever. You are running away from accountability. True love is accountable. True love is truthful and honest. Hey, kuna ari kuona rutoti coach mukadzi wangu hamumuzivi. Yes. Zvamuri kutaura izvi. Yes. I'm trying to get into people's thinking and minds. Yes, you are right. Who say no, mukadzi wangu hamunyatsomuziva inini. Anotoshusha zviya zvekutonetsa. And anotonetsa zvekuti to an extent yekuti that's why I come home late. That's why you see other vanomadoro vaya anototaura kuti anozoenda kumba kuma10. Hapanawo here pekuti apa mudzimai uyu because idarewo revarume. Kuna rume anotaura kuti no. Pane pamwe pano kuti mukadzi uyu anetsawo. Uyu anonetsawo. Andinetsa zvekuti zviri nani ndiende ukoko ndozoya pakati peusiku. On a day we can't seem to talk to find kuti tigarisane tiri tega tigowirirana. We can't find each other anymore. Anobuda chakarara. This is yes. Saka ndo patiri papa. Ndo ndaenda pana doko. Yeah, I think it are ngatibvise gloves. Yeah. Atibvise gloves. I think that there comes a time yekuti ngatibudirane pachena. Right. Idi chairo. Kune nunzva tunzva dzana mai. Right. Dzinonyatsonetsa zvekuti even neBhayibheri rakataura zviri nani kugara pakona echisuo than kugara nemudzimai anokakavara. They are nagging women kuti unoshaya kuti even on a small thing it must be a fight like he said. Yes. People can be pushed right. to that extent. Right. But the question remains. Ndochipomba here nekuti mai Ngwaru ari kunetsa. Saka ndakundotsvaga musabato wangu, ndakutsvaga mupostori wangu. Ndisina kugadzira iyi. Ko iyo iyi ichandonetsa. Mamboenda kupi kuti mubetserwe? Because like I want to be honest with you. In my office where I'm doing relationship coaching, baba, kune dzimwe nyaya dzaunotonzwa wototika Mwari ndinokutenda kuti ndakarora mai ava kana kuti murume uyu haana kuroora mwana wangu. Are you getting the point? Dzakaoma baba. Correct. But I want to tell you what. After a month, 2 months, 3 months chidlane nyaya idzi, you find tears of joy. You find embracing nekuti zvagadzirika. Zvinogadziri. Vanhu vanotiza kugadzira zvinhu. The easy option is girlfriend is a solution to my struggle mumbomo. Azvishande baba. Ipindirei papa. Solomon uyo ambonyora akati imwa patsime rako chairo
unonyora zvakare achiti bread eaten in secret is is delicious. Yeah. saka murume uyu ari kuti ndiri kunakigwa chaizvo Fantasy. nemukadzi uyu wechisabata wandazosangana naye kuuk zviri kufaya zviri pachena kuti chingwa chauri kudya in secret Exactly. And chiri kunaka the moment you are going to bring that bread out of the secrecy chikunaka ndechekuti Omita mudzimai. oita mudzimai chinovava chinotaka kuvava Hard point. Point. we need to understand Point. that and Solomon ari kutaura from experience Yes. nekuti wakanomatora madzimai akawanda Matsima kobva akawanda. aita masmall house I think vakadzi vakava navo vanogona kutosvika 1,000 kana 700 and 300 vakawanda chaizvo but ari kuuya from all that oti inini advice yandingapa ndeyekuti imwa patsime rani Rako. rako chairo Kwete patsime chete. nokuti matsime ariko akawanda and you can drink from them and kana uchimamwa in secret sezviri kuita uyu murume uyu rinenge richinaka chaizvo Yeah. but ukazoriita formalize rinozotaka kuvava saka better solve maissues ari patsime rako chairo than to go and try and bring another way. Thank you. I know kuti touya pana vamupunga Gono. Gono is also my coach, by the way. So he said, anything for the woman. I met a Seventh-day Adventist lady, single mother. Do you have anything to say? As your church member? pamwe single mother havana kutaurirwawo zvakuti ndiri murume wemunhu but well I think the issue here kumurume ndiye akandotsvaga mukadzi ari single mother wo pamwe anototi ndatowanawo murume asina mukadzi wake. But I would advise to say really do your homework. Kudanana nevarume vevanhu is not the way to go. And also as a matter of principle sekutaura kwataita we end up in these situations that are very difficult kuti a single mother tisingazivi kuti what happened but ndo the core yatapa kuti commandment yaMwari kuti vazoti imwa patsime rako chairo vanga vachiziva kuti muchato is a permanent, it's a commitment for life. If it so happened kuti mai ava maybe vakafirwa nemurume or whatever happened to her havana right yekuenda vachindodanana nevarume vanhu whether ari musabata whether ari mu whatever denomination. I don't think there is any teaching that condones that kind of behavior. So kumurume uyu dare na coach nanya tiri kungoti there is no one who can fix your marriage than you. Hapana kwaunogona kunotsvaga kuti ugowana zvimwe zviri nani. Handi murunzwa mukomana. Zviro izvi zvakangofanana. Manzwa zvaataura. Mozopinda nyati. Sekora uchapinda. Murunzwa zvaataurwa nemurume. Hanzi I'm caught between love and what but and marriage. Hakuna marriage ya define. Marriage and love. Marriage or love. Yeah, marriage or love. Yeah. Andidika. Pane word rashandisa ruse. But in essence, do you know where he is caught? He is caught between fantasy and responsibility. It's as simple as all that. And the reality. Fantasy and responsibility, and or with the reality. Yeah. Kune mudzimai wake uko ndokune reality ne responsibility. Yeah. Ane vana vari kuti I have wonderful children. Yeah, it's a blessing. Sure. What love is there in a point where you disregard those kids? Are you getting the point? Ane muchato wake uko. Dakunze ari kumba ku Zimbabwe wari kudila ne area of responsibility woira nemudzimai kuti oratasvika pekuti I think it's over zvekugarira wana ndezvimuwo izvi and what have you.
but this guy akaenda kuti mai wemwana regai ndimbondotrya kuengland toona kuti zvinoitika here. Right, you get a job and you get an affair and then you want to come kudare kuti wadare I'm caught between your marriage and love. I mean, that's a lie. Ngangotuzake kuti ari kupomba and it's far away from home, nobody is seeing, and he was unfortunate akabatwa nemudzimai amenoti mudzimai akazviona sei and whatever. But like ndiumbere ndianataura wamupunga, this guy is in Alice in Wonderland. Asati atomuzozora budere. He is in fantasy. When it dawns, zuapa rinopepuka kudai so, you will realize that he wasted his time chasing that single mother and whatever. But please, look but at also another aspect, Samaita Nevadare, it is a problem that is very common these days. Is this living separately? Yes. Yaitika kuburikidza kana mudzimai achiri muno iye akaenda ku UK. You know, it's a problem that has become a virus amongst young people generally. Yes, we can understand that things are very difficult. Atingati rambai muri panzvimbo yemusikuwana zvekudya ne sustenance. Yes. If you do, then do it with a plan yekuti mudzimai wako nevana vanokujoina. Morarama pamwe chete. Nekuti Mwari vakatotaura kuti hazvina kunaka kuti munhu agara ari ega. Right. That's a fact that will remain. Whether waenda kundotsvaka basa or whatever, try and speed up kuti mudzimai wako akudini akujoin. So that is also another challenge. Thank you. That is also being met by this. And kana pagara paita that separation, that coldness, it's actually worsened by fact yekuti uyo akugara uko uyo akugara uko. It means kuti patova ne a bigger and greater and dangerous gap. Saka ndikutsaya kufunga nyati mwa mapinda enyu. Anzi I'm standing at a difficult crossroads. Was tada unopedza. I don't hate my wife. I don't hate her. I respect her as the mother of my children. To me muna atundanga muna sadi mukadzi wake. And but truthfully, we don't connect. I'm torn between enduring a broken marriage for the sake of the past and embracing future where I feel loved, respected, and at peace. I share my story, seeking wisdom and guidance, not judgment. What should I do? Coach, marriage or love? We don't connect. And tozobvunzanawo kuti hatina kumujaja here muri muzvo ati handikuda nditi emotional connection ya tombotanga na madam yari kuti just doesn't exist, it's gone cold. The zenith of emotional connection between husband and wife is sexuality. That's the zenith. Okay. When you consummate, what is very clear is what their sexual life is gone cold. One. Number two, my reasons actually I think we've spoken about the reasons, possible reasons. I don't gonna consider that. And chimwe chatinogona kukanganwa say, maybe speaking to a lot of men, whilst men may want a highly available sexual life, panda funga kuti ndikuda bonde, it should be available and etc. But our friends whom we stay with, their whole system is connected to everything. If there are certain things that are not working, even the sexual life can also wane and it can be affected. I've been struggling to think with a married man gone in diaspora with that premise and I say, gone in diaspora and he begins to date another person. Besides kufara nekunakidzwa, there is that element, the wife found out. There's that element of what he has been lacking, the sexuality. I'm just posturing a thought. The sexuality that he had been lacking, the lack of warmth, the lack of respect and etc., it has been transferred to a different person now. And he somehow feels what and it's working. But the reality is what
I think kuti pane amboda kutaura kuti for that to work, there's a lot of other work that is done. So that kuti the psyche, the emotions, and the presence, the whole person is ready for the delivery of these things, these warmth, this love, the laughter, and the communication. There are a lot of things that we do to make that happen. Zvafana mukomana ari kunyenga musikana, maybe put simply. Kana uchida kuti muzotaura nyaya muchisheya muchididi haungotange ipapo. There are a lot of things that you do. And eventually kana musikana akanga azokuda, it becomes easy to discuss certain things and to share ndokufunga kuita zvakandikuita kufunga kuita. Saka uyo ndokona sekuti is not being very truthful with himself. But there are things that I think he could have done better. There are things that I think the letter should have said, I've tried to do this, I've tried to do that, I've tried to go with this person for counseling, I'm willing to do this, I'm willing to do that. Finger pointing, then also don't judge me. Why should we not talk about you when you are also a party to the reasons why the marriage is failing? The marriage is failing because the two parties are incongruent. Saka, why should people not talk about the reasons why they are not congruent? Don't judge me. You don't want to be judged, but you want to judge another person. She's like this, she's like that, she's like that. But I would do people to talk about you, you are also like this, like that, like that. I think with pane my issues that clearly this. Right. Maybe before we go. Before we get there, ndoda kubvunza vadare kuda nemi watereri. Kana a married man our girlfriend, what good is he going to tell us about his wife? Okay. If nyati karoti ini ndane girlfriend, are you getting the point? What am I going to say about my wife? Yes. If you remember, there's now a competition. Exactly. Because chakuitika nemukomana uyu anzoti ane makore mangani nawo 33 years. Akuona zvekumukadzi wake uko andika future ne past achikompare nemunyowani ndo pane problem iripo yezvinezvi. So I mean haugoni kutaura zvakanaka neuyu. Yes. Get the point. Because uyu haasi kutitaurira manje. Yes. Saka ine ndiri kuti where there is a competition pane dambudziko iriri anzvere hapana chakanaka chinobuda ndekuti ndiye ari kutaura ka kuti nini. But remember what I said. Ndambotaura ndikati pamaverenga kwekutanga uko he wasn't cheating. Iyeka. When something changed papa asina girlfriend. Yeah. When he then went to UK anga garani ma problems. Akatoenda nawo. Akaenda nawo. Then ndokubva azoita girlfriend ku UK. Yeah. But mambonzo wataura nampungere kudhara, if you can still remember. Kuti mumbaka tombotanga tiri pa honeymoon phase. But as the responsibility mount and the grow, my challenges could later anita heavy. Are you getting the point? Yeah. So this young man at 33 years is getting used to this, to managing his home, and quickly it's now a mountain to climb. Maybe if I find a girlfriend, it's easier for me. So I think. And also the sequence of things, Samaita, ndeyekuti iyo isusu tati isusu wasangana nema challenges. Haana kutitaurira. You asked a very pertinent question. Kuti what do you expect from someone ane a girlfriend kuti ataure pamusoro pemudzimai wake? And nyati wabva wabvunza futi a critical question yekuti iyo dai atitaurira kuti maproblems atakasangana nawo ndeyekuti because taatane vana vaviri in 2018 mudzimai anga akunonoka kubva kubasa anga asingachapay attention kwandiri, asingandipi respect. Then from there we would have been now mabvunza utomubatsira sei. I think he needs to dwell on those issues. Kuti what are the problems and what are the solutions. Because if we help him kuti in any other way anongondosangana zvene the same problem. Sezvataurwa nasekuru kuti hapana difference. Atangana neuyu
zvombopisa kana zvazodai zvotonhora osimuka woenda futi kumwe angova munhu wekutiza maproblem. Saka Gono, in your last words, yes, marriage or love ndobvunza waari kuvhunza. Iye ari kutoti marriage hamuna love. akaiuraya kandiye kuti wife or girlfriend. Wife or girlfriend. Ndozvada kupindura. The relevance yequestion iyoyo hatigoni kuti yes or no to that question. Ngaadzokere mukadzi wake. Isu tamutaurira kuti mukadzi wako ndiye mukadzi wako. Simple. Touch and move. Touch and move. Thank you. Ende kumukadzi wake manje anowana iyoyo love iyoyo nerespect iyoyo nenhingi kana agadzirisa zvinhu. Correct. Yes, Thank you. Thanks, Doc. Mupunga. Your last words to the young 33-year. chandingangotaura kumuchinda uyu ndechekuti Kana mdautaura nemukadzi uya musabata ari ku-UK. ngaasanamatira. Because murunyanyorova mucatholic wangu. Okay, yeah. chandingangobudza ndechekuti ngaasanamatira kuti Mwari amusikire mumwe mukadzi. ngaanamatire kuti Mwari asike mwoyo mutsva maari. Agadzirise zvinhu zviri mumba make. Akatoita decision yekuwana mukadzi waakawana ende akapa mhiko yekuti mukunetseka nemukufara ndichange ndinewe tichaparadzaniswa nerufu. Saka you are already closed. You are not supposed to be looking outside. Solve maproblems ako. Namatira kuti Mwari ndibetserei to become a better person to the one wandinaye than to look outside. Ndanzwa uchimboti pasati pava nemaproblems you had peace nemukadzi wako waunaye uyu. And now you are saying kuti hapachina peace iyi. Wakuona peace iya kune uyu. What guarantees you kuti ukasiya mukadzi wako ukanowana uyo peace ya inoramba iripo kana kuti ichangodzoka same situation neiyi nekuti pamuno sangana na girlfriend uyu. Right. Mese you are trying to impress and you don't reveal your true self. Munotogadzirira so that you are at your best. But nemukadzi wako zvasiyana, you are the real you and she is the real yourself. Ukainda kwaari uchiti I love, ukangomutora chete ukangobva kusecrecy uko, ochitaridza zvaari, you may actually come back again kwatiri kudare woti ndofunga ndakaita mistake, mukadzi wangu uya wokutanga wanga ari right. Thank you. Hey, thank you. Mamsa ndaitofunga kuti kokana musabata uyu ari kuita kuti muchinda uyu aone padare. Anyway, it's a story for another day. ndifungutwa chaiona futi. Right, thank you. Okay, ndoda kutaura mukomana uyu wanyora tsamba 33 years of age une wana 2 touch is a move ndochekutanga. Chechipiri, pray kuti ubvunze kuti Mwari my contribution panyaya iyi ndeipi. Ndokuti wazhinji havadi kuzviongorora iwo, ada kungoti ndiri right. It takes 2 to tango. Is that not correct? It takes 2 to tango. Tanga wazvivheneka iwo. That is my advice. Zvivheneka kuti what role did you play kuti muzosvika muchando ichi, and role yako iyoyo waunoziva kuti wakaita, gadzirisa iyoyo usati wagadzirisa yeuyu. Thank you. What I love about God is kuti mubvunzo wake uri kuti titaura answer yaari kuziva. Handiti mubvunzo wake uri kuti what should I do? Wife or girlfriend? The fact that he is conflicted means that he knows the answer. He knows the answer. I hear you. I don't think the answer. If the wife was so terrible and he was far convinced that she's not worthy to even think about, this letter would not have come. Are you worried because there's a guilty conscience? So the answer is very simple and clear. Go back and fix your issues. Your guilty conscience will go away, and in innocence you will have a happy home. Thank you.
Wonderful. Ndoda kutenda wadare nemi watereri namusokosi. Yeah. Ini regai ndikutaurewo zvanguwo ndingopengereka sanyamuziwa nditaura zvandofunga. And what have you? Munogona kupesana nazvo, munogona kuzvigamushira. Imuchivhara basi. Regai ndingozvitaura. Mataimira ya. Inzwa shamwari. Ngatiregerei kutamba and trifle with feelings. Don't convert mudzimai wako to be a housemaid anokuchengetera vana. But when you need love, you go next door. If it is true, chokwadi zviri true in your heart, kuti kumudzimai wako chando zvapera, ango munhu anokuchengetera, you said, I respect her for being the mother of my children. And chiri important apa wana, and the mudzimai ari kukuchengetera wana, but she's not a wife kwauri. Inzwa mfana wami. Chiroora musabata iyoyo usiyane neningi nemudzimai uyu. Imi munodanana mimi kuEngland ikokoko. Chiroora girlfriend yako iyoyo yoita mukadzi wako. Let this woman pedzai so that she can move on with her life. Possibly, who knows? There's also someone who is going to value her and treat her as a woman of virtue, anomuda. If in your heart after that rineri wanyatsogutsikana kuti I think I'm playing with fire, take a decision. Usiyane nemusabata iyeye anopinda cheche edu musabata iyeye uyo usiyana naye dzokera ita mudzimai yawe kuEngland kana usingagoni dzokera kuZimbabwe ugare nemhuri yako. If that cannot happen, please siyana nemudzimai wako morambana henyu worora nemusabata wako iyoyo moenderera mberi. But I would like to urge you, mfano wami, and many others in that position, Mwari anorova. When you play with marriage, Mwari anorova, apa Mwari hatambe, please gadzirisa nyaya iyoyo. Go back to your wife, go back to your children, gadzirisa izvinhu sezvataura kuna vamwe esavo. Gadzirisai. If you don't want, please chiroora girlfriend yako iyoyo usiyane mwana wawaridzi. I think there's another husband waiting for this woman. Thank you. Yes, so much. All right. I mean, I think we know it's more than we just said. That's my emotion. Yapera. Okay. Yapera. Chinamate. All right. Arigadi kuti yafai. Tikarotanga imwe nyaya Tine part 2. tofana kuita part 2 panyaya kutangira pataura namufundisa. Yeah. Thank you so much wateereri. Tinoziva kuti after this one my inbox is going to be very full. And then toona kuti zvinofamba sei. Kuti toramba tichidzidza nekuziva pamusoro penyaya idzi. Dai Mwari vatibetsera, dai Mwari vava nesu. Chakumbira humba wativhare nemunamato. Ngatinamatei. Baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Dare remakagadza imi riri pano. Tataura zvotataura kana paine petatadza tiregererei. Ndiri kunamatira mukomana uyu. Bible rinoti ndinowenga kurambana. That's what the Bible says. That word is real. Now, usatambe nemuchato mfaname. Yes. Chenda kukukumbira ndechekuti siyana nemusabata uyu. Amen. Cleave to your wife. Amen. Problems are there and it's part of our lives. Yes. Tsvaga kuti mungadzokerane sei palove yawataura yekutanga. Ndope mufana kutaura ipo kudzokera. Pano mwambotaura akati zvine mastages. Stage yamuri iyoyo inguva yechando. But sama iri kuuya. Amen. Tiri kukumbirawo mwanangu kana kuti muzukuru. Summer is before you. Dzokera back to your children and to your wife. God has something for you. Maita yanyu baba nevarume avo. Tine zvetataura pane zvaanzwa. The decision is yours. Yes.
Mwari akukomborere mwanangu naJesu akafira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Zvafa. Tite